kulendi. Muri yeZimbabwe hazvisi kupera. Pane nyaya panapa. Greatman ari kuronyeredza kuti akubhekwa zvakasimba neZANU-PF. So pane nyaya newspaper iri reThe Herald. Vakomana vanoshandira ZANU. Munhu anotoranya kutungamirira munewspaper rero ndiniki mangwana most of the times because headlines anobuda ikoko ndowanzomuona ichinyorwa same handwriting inenge ichibuda kuna Niki Mangwana. But nyaya iripo ndeye Greatman ndiwo vari kubheka cause Greatman akazoenda akuda kunodhogonya advocate Fadza Mahere akapedza vese career. Ana Niki Mangwana havadi kutombova anototadza kuzoti voshanda sei, but now vanhu vakuda kushandisa advantage yaGreatman. Like I always tell people kuti vanhu vakuda kushandisa kuti munhu akaita saGreatman vomutoresa advantage kumuabuse. Vakuda kushandisa urema hwake kuti vanhu musazomupindure, musamutuke, musamudidima, akumutukire chii kana achingadaro. MaZimbabweans havatarise izvozvo. Kana ukatoita uyo wakavaitawo zvinorwadzisa vanodzokawo vokudzawo zvekuti se zvinokurwadzawo because iskiri rekurwadzisana. Especially ukada kuenda zviwotibva uratidza kunge wakuda kushanda uchizemberana neZANU-PF. MaZimbabweans vanobva vakuratidza kuti tinorwadzisana kusvika ameno kusvika nekusingaperi. Now the issue iri paground pari kunzi stop social media outlet on people with disabilities. Ndo headline yavari kutaura. The quantum of insults on Greatman and Muchengwa clearly points to the need to expedite the disability bill and where possible revise it and put clauses that protect these minority groups from reckless media outlet and affect their mental well-being. But inini ndakatarisa nyaya iyi honestly muri yeZimbabwe handina kumboona pakazonzi patukwa Chipo Muchengwa honestly. No, andina. Vanhu vaitocelebrate, vanhu vaifara naye, well done, congratulations Chipo, because Chipo haasi munhu anotaurisa. But this young man Greatman akabva ada unotanga kunodenhana nemapolitician, maactivists, vanhu vekuti ndo vari kumiririra vaZimbabwe yacho yasara. Ndo vanhu vari kuita kuti vanhu veZimbabwe varambe vane hope yekuti one day zvichanakawo. Ndo paanobva abudikira auda unotanga nevanhu vewo kuti ndipeka wheelchair iwe wati sinzi ndaenda uku kuningirikini. Ndo pakatangira nyaya zvikakonzera kuti vanhu vatanga se vatenga kunetsana naye vakuda kumuita zvese. Ndo pamakona ZANU yakupindira manje kuti imi makuda kuita sei, mutakuda kutogadzira chakati. But nyaya iringotaurwa isem. Pakanzi iwozvo waenda ikoko wakadi kunotaura navo zvakanaka. Wovaudza kuti ko chichiri kunetsa panyaya dzesocial welfare maoffices kuti vanhu vakwanise kuenda vachinozvitorera vega mawheelchair aya. You get the point? Kwete zvokuti munhu chinonetsa naZANU-PF ndekuti inini ever since andisati ndakambona Mnangagwa achinzi abatsira munhu wekuCCC. Hatisati ukaona munhu wese anenge achinzi anobatsirwa neMnangagwa anenge atotanga atombouya akazembera ZANU-PF sedha waenda naminister, waenda naMP kana nani. But Mnangagwa as a president must be able to help munhu wese anonzi muZimbabwean because office yaanenge ari inorepresenta mwana wese anonzi muZimbabwean. But dambudziko iroro manje havana kuzorona. Ndo pavaioneswa kunzi kwamanga maenda ikoko ndoko munokwanisa kutokumbira mari because is their responsibility. Mukavasiya vakadaro vanogona kukura nazvo vakatosvika pakutochembera vachifunga kuti zvimwe zvacho munozozvionera mega because my responsibilities egovernment. Right, ndichibva ipapo ndine nyaya imwe yandiri kusangana nayo muri yeZimbabwe. I know kuti iyi yanga iri kubvunzwa navanhu vakawanda. Update yaVecco Lupa, mukomana uya wakuvhara vanhu zvimaningiriro. I always tell people kuti guys, makazotanga wada kubuda masocialites makuti sorry zvenyu muri yeZimbabwe takabatsira mumwe munhu kukuvharai, takaadvertisa, takarekomenda vanhu vakawanda vakanovhura maningiriro because tisu tanga taita se tanga tatamba front yekutsvaga mavisa. I always know that and I always tell you people kuti maZimbabweans madatsunya akawandisa. Unotsvaga ngirikini kune munhu akaita saVecco anoriwana kupi? Anoriwana upo permit yacho, anoriwana upo visa raanenge ada kuitirira racho, anozviwanepi? Iye aritotsvagawo permit yekuti aende kunze ikoko. Iyonzi akuda kuitira iwewe. To me it doesn't make sense. And on that issue vanhu vakatobvunza kuti saka chii chakamboningirikina because pakunetsa nyaya pakunzi ndianiwo wakamboitira akambobudirirawo wakambovhurirawo iro visa racho ropermit yauri kudeedzera iyoyo. But update yakamira yakadai so lawyer raakatsvagirwa neone socialite rakaenda kucourt and tried to argue kuti nyaya iitwe civil case. But unfortunately, ma prosecutors anga agara atove ne evidence yose ye fraud.
and the lawyer did not know nyaya dzimwe dzavakazoudzwa nepolisi. The prosecutors told lawyer kuti nyaya haiende kucivil as Vecco paakabvunzwa nepolisi kuti wakamboitira ani visa, akataura one lady ari kugroup end. The lady akadeedzwa nepolisi akati haana visa, akatoripotawo akawanikwa aine case number, akavaratidza permit yeSerbia iyo iri kunzi yakatogwa se-evidence as it was investigated and was found to be fake, plus Serbia is not giving any Zimbabwean and Botswana people permits for some time now. So kubatwa kwakaitwa pandakataura kuti vasikana vake vasungwa, akaseka akati munhu akandipa info ari kundipa wrong info, but I knew what I was saying. Kelly anove mutswana waakashandisa kuvhura company, anove one of the key witnesses, atorwa pai akaitirwa deal kunzi is either them vasikana or Vecco. So they plotted a deal, vakafonera Vecco kuti kune vari kuda kuendeswa kuIreland but I can't deposit mari in your account because of mutauro uriko, your account is being monitored. Ndo paakakwira kuenda kunotora mari, akasvika police yakamumirira, saka anzi adzoke kucourt musi wa15 because lawyer riri kushamisika imwe evidence ine police cause all of the stationery yaishandiswa kuofisi yake yanga yatorwa nepolice kare. Ndo mamiriro enyaya anhasi. So this is the update yaVecco kuna vanhu vada kunyazonzwisisa kuti ko Vecco Lupa akazoita sei mukomana uyu, but inini I blame masocialites futi. Update ndatokupai ndakutotaura zvimwe zvemasocialites akakumbira regerero aya. I blame them zvokutodaro because imimi ndimi munokonzeresa masocialites imimi. Panenge vanhu vachiuya kuma-inbox kwenyu vachikudza tiri kuvharwa, munoramba makanyarara, munoignore, munobloka, munoita sei vanhu handiti. Vanhu vachiuya vachikutaura kuti chinhu uri kutoadvertise icho ndakatovharwa, ndiri kuchema, iwo ndo wakatondirekomenda, ndokufollowa iwo zvisingati pasocial media, but now look what is happening. And munochuza kuramba muchingoita zvinhu zvekupengereka izvozvo, munochuza kuramba muchingoadvertisa munhu wamuri kuona kuti ari kubira vanhu. Izvezvi anzi asungwa atorwa, maakuita busy, kuita busy kukumbira vanhu regerero, ndopa maakutora action. I always tell ndimi vanhu vanokonzeresa even kana kuti zano irambe ichitonga matongero inoita. Vanhu zano penobata inzi ikarowa munhu amutaure, muramba makanyarara, mazoona kuti one wenyu warohwa, maakutanga kuti vakashata vandirova. Hazvizomake sense. Munofanira kudzidzira kuti pese panzi pataurwa chinhu pakanzi paitwa chakadai so chakaipa, budai mese mutaura semasocialites, ndimi marole models, ende kutova nefollowing zvinoreva kuti utori nepower rakawanda. Ndo zvinoratidza kuti munhu ane power even in the society. But regedzai tisiye zvakadaro, tiona kuti zvichasvika kupi. Muri yeZimbabwe, before I disappear, because ndakuda kuenda manje, kana uchingori muSouth Africa udoregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana mukoma Owen, vanokuregistera company wokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Zviri easy. I know kuti a lot of you guys munogara muchibvunza kuti wovhurwa nikini usina permit. Listen guys, kana uchida kuvhura une permit, kuti uwane business permit unofanira kunge wadeposita mari inokwana ito 5 million rands maaccount mako. But kana uyoda tanga business unenge waiwana kupi, unenge usina mari, mabata nyaya yacho. So usina mari ndopona kuti uvhure that ningirikini iyoyo. Hazvinide permit. Permit is not haina basa pakuvhura company. Chinodiwa passport iri valid wobva wavhura. Vandozotsvagawo mabusiness permit ndatokuudzai nzira dzacho. Tati munoisa mari zvemaakaunti mako wobva wazonovhura. Idzo dzinenge dzadzimwewo nyaya dzemwewo musi. It will be a topic for another day, but zviri important ndezvekuti izvo. So vamwe muri kutumirira mari, mukutambira mari mumaaccounts evamwe vanhu asiri enyu. Zvakashata izvozvo. Inonovhurwa yako kuEducation Research, wobva waitirwa company registration, wotanga utambira mari yako wega, usingaita sei, usingachanetswe.
tanga utambira mari yako wega usingachanyengerere umwe munhu, because munhu anoshanduka mangwana nomwe akatiza nekamari kacho kaunenge washandira ikidikita nemabasa mamwe ariko madonki job iwaya. Kana even uri garden boy enda unoregister uvhurirwe yako, because zvakakosha izvozvo. Unogona kuita garden service mangwana. Kana uri security guard unovhura yako security company ipapo ubva utopuwa neaccount yako, so that zvese zvinozouya mangwana unozochansawo. I think ndapedza nemi papa. Coolien TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolien, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolien.